Oreo double cream. Stay playful. What makes a visit to America beautiful? Sure, the place itself will leave you speechless, but it's the moments with locals you didn't know but will never forget. This land has a million moments to offer. You find yours. YouTube Plan your trip now. Yo, YouTube pamadverts regai ndigara hangu pasi we. Selfish. This song is a I am the baddest. Simple solid yana blot unondirovesa ne comment section. Vanhu vari kuda munhu wavo vanoda. Simple solid woe, tagai simple solid. Mutanzi na mama uyana blot. Usati wandirovesa panapa. Simple solid. Chikwidza bloti. Mapedza kurongedzera vanga vachirongedza guys. Munongoziva kuti vanhu kana vamuvha ini mumba inyowani. Onzwa rimwe rine ziburi rine mari rakadhamba richiti he vanhu vanoendesera nyaya kuna Ketina. Asi uchiona kuti vanhu vaswera vachitori nemufaro nehappiness vachiningirikira vachitama. Wotonzwa rimwe richiti he vanhu vanoendesera nyaya kumhata. Scavenger. Mageto youth aya shamwari. Mageto youth. Hatoda kuti ningirikira. Ngapinde zvake mukomani. So you've got new nappies with up to 12 hours of root protection. Dermatologically tested, newborn approved. When life gets real, Auntie. Oh, my winter, you got it. Auntie. Ma? Imbomira kukwidza bloti vanhu ngavatape screen kusvika ku 100,000. Okay, thank you very much. Prince Nathan Entertainment. Ikasvika 100,000 then momukwidza. All right.
Prince Nathan Entertainment yakandikoshera. Some neighbors. Guys, musakanganwa kutenga ma tickets. Diana Samkange ari kuuya kwa Island. Commercial break muchifana atepa makamirira blot because ina handidi zvekunofara ndiri ndega. Ndoda kufara nevamwe takawanda. Mira ndi kunyaso kukunhingirirai kukuverengerai fly. Kuri kuuya Amara Brown. Kuri kuuya Diana Samkange. Kuri kuuya Makadzi. Saturday 22 August vanenge vari ku Leicester. Ku Dublin 22 musi Friday Friday 28 August na 29 vanenge vari ku Northern Ireland. Saka batai madate guys. Amara Brown, Diana Samkange, Makadzi musi wa 22 August vanenge vari ku England ku Leicester. Musi wa 28 August Friday musi wa 28 August vanenge vari ku Dublin Ireland. Musi wa 29 vanenge vari ku Northern Ireland. So kana uri ku Northern Ireland ku Ireland Republic neku England unovaona vasikana, tenga matiketi on time. Sazowewa kuchema kuti anzi mamuna utiudza on time. Pane munhu abvunza akati hanzi zviiko zviri kuitika panapa. Kuda kundibvisa pana Mwari ini ndane 21 days ndakatendeuka ndisinganwi doro. Nhasi ndikati arega ndimbonwa doro ndichipembera na Blot kuti zvinhu zvake nemabhurugu ake nezvinhu zvazvo zvakatorwa zvadzoka. Wobvunza kuti ndezvei panapa. Uri kurarama muna 2015 here kana kuti muna 26 tifambirani? Wakaita kusvinwa pamota rakabuda pajende pababa wako here kana kuti wakaita kuitwa ugazimu kana uchi inda uchida kubvunza mubvunzo nando. Mukoforongonyo, mukosho une mapritsi une mamino, mugodhoi, mashada anoda kupinwa nepinjisi, kushure. Ndezvei izvi wanga uchifunga kuti tiri pabhokisi rekuvhota pezanu kana MDC kana kuti wanga uchifunga kuti tiri patoireti yepambari patiri kuda kumama. Mudze kuti kumeso kune mhata yakasunga dhuku. Uri kubvunza kuti yako looking good kani dori wangu wasikana ketine kupota uchibvunza kuti ndezvei hausi kuona kuti ndezvevanhu vekubhuyera here? Ndezvekubhuyera wanga uchifunga kuti ndezvei? Kumukosho kwako kunoda kutemwa nebadza. Baba vane mboro yesimbi vanobonyera negirainda. Mbuya mari nekuridza ngoma nemukosho. 1212 pa 07 buyera ipapo. Baba vanoridza ngoma maoko ari muhomwe. Nai kuda kumisa mazinze vanomisa bhadzi maoko ari muhomwe. Ndezvei panapa? Iwe wanga uchiti ndezvei? Wanga uchiti tiri kumusangano here? Ndiana asiri kuziva kuti Ketile Fotata ari kugadzirisa nyika panapa. Ndiana asiri kuzviziva. Ndiana asiri kuziva kuti Blota ari kuda kuya kuzotenda mafanzi ake kuti maite henyu zvinhu zvadzoka. Ndiana asiri kuziva kuti Ketile akabata basa panapa ngavamiswe anyora zina lebasa rese ngabve panapa. Maitomsa mudzi vanhu kuti muchipedza panapa muri kupinda pasilent killer. Akatora mari yemuNigerian akarega kuuya kuzoimba. MuNigerian yanga akangobata foni achingoti tinayo ndakaipuwa nezuro yemuNigerian. Ngoti silent killer kaazongoita laki kuti maNigimbi navo vanombofunga kuti vakangwarira vangwarirwe but silent killer ngaamire. Takamurwira pepe zvekuti obhadharisa silent killer takambomurwira tikamboti pepe vanhu ve-Y2K vakamupeta tikanzwisisa ndini. Zvino silent killer anotorerei mari naye achizorega kuenda kumaevents? I don't understand. Apa uone tinomuda zvisingaiti.
anobhukuya but mukada uzozvitarisa mogona kutozoona kuti no mari mukazozvitarisa mogona kutozoona kuti pamwe hasiri ndimanager futi mari iyi maidomza yakaitorera artist upcoming vanoimba vava so ranga riri birthday rake iye akutora mari akati isai mari nezuro vanhu vaungana vanhu vakuda kutotora matikets akuzonzi akuonekwa kunzi atori kune imwe show kuZimbabwe but akatotora mari yakatowanda ende munhu waakatorera mari muNigeria ndiye muridzi webhowa but akatorera mwana muzimba mari saka vachapota vachipiwa mabasa sei ndosaka achizogara mumba muya mune achitorwa pikicha achigara mumba mune chodrop chiya che100 neasikana hazvina kunaka guys mari iri kunetsa kozi kunoku kuno kuSouth Africa zvina zvautombomira musha but anenge ari silent killer wacho here because sometimes futi side 2 dzoda kunzwikwa futi because sometimes vamwe vanoda kutorera vanhu ava advantage vachiti ndeve mutoriro wofunga kuti vakapusa. Alright, aiwa maidomza munoona kuti nyika imimi munozo kana mazopedza then muona akapuwa mari yacho nemari zvese zviripo nematiketi yangu yacho ndinayo but ndasingadi zvangu kudzisanganisa ndoda kupedza neyablot yasilent killer iri kutanga mangwana ndinayo zvangu saka akavharwa mari wacho muNigeria yanga akangobata vhidhiyo rasilent killer achingoti this boy is nyaupe guys ngatitapei screen tap and share takaenda tap and share hatitipedza hedi ndafara ndaona Tony Bhindura adzosera zvinhu zvanhingikini zvinhu zvablot aiwa Tony Bhindura waita hako chokwadi mamilo maita basa zvinhu zvablot zvadzoserwa uku because blot anga achatozofazve saka chitepei akabata basa Ketile ndochokwadi acho wotoona umwe munhu achichibharabhadza zvisina nebasa rese kunge pane zvavanoita kunge zvavakamboita Ketile continue to rise ende inguva yaKetile ndiye ega ari kupisa mastreets zvimwe zvese ngazvimbomiswa baiginya baingide 07 iri kutonga nemuseredzero pano unoti Ketile naDorini ndakuda kuita samaloti ndikava vasingasiyani iti Ketile naDorini tese Ketile naDorini vari kutonga 07 takaenda mwana wesinyo noti 07 iri kubata basa 07 Simbu Solid handisi kukuona ipakanzi Ed handisi kukuona ningirikiri Milu kaona Simbu Solid neakaunti yake kana kuti yablot vatu vavhomori kana wakwira unondudza to us is to get this fund from the credit union. Congratulations, Grenade family and Bitterness Scatter family. Scatter family mazvita zvinhu zvaenda. 3 months zvisina kuenda 3 months kuti geregeje. Yeah. Dorin ndakuridzira somu yedu yeyo omagwe ndainimboridzira mwana wamai wangu somu yedu yataitamba kudhara iyi kusati kwane social media Dorin asati akudera omagwe kochingati paradza Baukama, oita kune vanhu vebhuyera hapana zvekuita
bhurukwa renyu rakanaka maQuinton. Asi homi nhasi wanwa Jameson kani. Uchavhundutsa mamukuru homi. Bova tiamborara. Tatiamborara tiazimuka. Achamuka 7 kureya. Oti di. Guys, amusikona kuti wigi yake yakanaka here nda muchida kusunga homwe. Home hamusi kumuona here nemarasta aya ari kukutambira iwe. Shonongorei vanhu munodaro seiko imimi? Ndishonongoziva handinyarari kublota anouya pano ndechingotaura chete nani stop. Itondishonongorei ndigare pasi. Naye uya naye zveyo. Uri kuda kuti ndiende kuHarare nerusero ndinobereka Bloti. Uri kuda kuti Bloti uyo pe. Asvika. Kana iwe usingamuoni auya here. Naye ini munhu angandishota indataurana naBloti kuti ari kuuya. But vari kuti network moms tiri kuzama kupresent. Saka hora ichi inini wauchida kuti ndinomuwanepi inini ndandichimutsvagawo. Grenade! Ina usikundoona mutwini wake tinotoda Bloti. Ndiri Bloti nga ndiri kutamba zvinoita Bloti. Aiwa musati simple solid ari kuiga Bloti guys. Vanhu vaneta kututa munokuziva mawani. Munotuta zvinhu munozvirongedza murori munosvika kumba munozviburutsa munozvipinza mumba moarrange imba. Chiiko name guys? Munoita unge munopenga munongoti munoda Bloti ndima mbondiudza kuti ndichauya naye. Ndozvatisingadi zvevanhu vane papazi yegudo rinopisika risati ramama. Cool down your temper. Anti ndingadei ndaswera palive here but ndauya time yanda nchiziva kuti vanenge vapedza. Ketina uri mboko kudiko yemusatanyoko wamai vako zibechera mairi nemabhaudhi musatanyoko kumheche. Uri mboko saka uri kuda kuti ndipinduke ndiite Bloti here musatanyoko kumhata kune honye. Godhoi. Ketina uri mboko ngochifunga kuti ndiri mai mufundisi here handisi mai bwanyaka ini musatanyoko. Mukoforongonyo. Beche rinofufunyuka iwe. Nai saka uda kuti ndirutse Bloti here kuIsland kana aneta kana network ichiramba enda kumba kwake iwe unomugogodzera uye naye musatanyoko kumhata mai vakatemwa nebadza pamheche panenge pekangaru pakakungumara Satan iri kumhanyira kupi kwasi unenge usina data mangwana here kana usina data hamba gohani kumusatanyoko. Aiwe uri kutadza kutenda mucomment section pane vanhu 1.3 wasvikodzvowa machende panapa wabva kusvigwa kuda Bloti saka ini ndoda kuti ndimuwanepi ndiri kuIsland Bloti ari kuHarare ndaunomutora uye naye iwe mugodhoi musotovhicho ndiri kuda Bloti saka uda kuti nditore kupi Bloti kuIsland ari kumuda pai kunani
paimba chinosiya zvekurwara achikutera iwo wamupei waitei musatanyoko nofati kune zvemahara panapa plot asanga aperwa zvinhu wanga uchisura matuzvu wakuda kuya panapa gara apa tichinyaudza mumastriti tichienda tichinotsvaga makuhwa